ndauya namai Makari sezvamavaona manzwawo sei vachikumhoresai ndokunonzi kuroora ukaona uno mukadzi anoti zvese zvapera izvi kudenga kuri kuendwa ozoti toda kutenda ndakwazisa utungamiriri ndokwazisa nemi ndakaenda kune nzvimbo dzakawanda kunokwaziswa mufundisi kokwaziswa utungamiriri kozobva mushumira angu kuti ndokwazisa nesangano dzvene raMwari. Saka ndinogara ndichibvunza kuti utsvene unotanga hwako amuri uku hakuna kunonzi muvhangeri muparidzi pasta nesangano dzvene. Saka sangano dzvene raMwari makadii? Toda kutenda Mwari mupenyu muzita raJesu, amen. Ndoda kuti ndikwazise vandauya navo ndikukumbire kuti musimuke ndikukwazisei. Ndoda kutenda zvikuru kwazvo regai ndatanga nemari pane avo vari apavo ivava baba avo vanoziva kuti mufundisi wavo ane voisi rinodete rinogona kuenda anytime. Saka pandinenge richiparidza vanogara apo kuti vaone kuti richiripo here kana kuti rinoda kukwidzirwa chichi. Baba muchechemera, mai wevhai ruoko avo baba namai muchechemera dzinonamata tese kuAvondale ivo vanogara kuMaple Lane. Baba namai muchechemera garai pasi. Ava vari kunoka avamai vane vasimudza ruoko ava vanonzi amai mandizvidza. Vamandizvidza simudzai ruoko avo tofunga vazhinji tinovaziva baba mandizvidza tinovazivira paTV ndizvoka nhasi ndakuvigirai padhuze kuti murege kuvaona paskirini. Baba namai mandizvidza garai pasi. Ava vanobva muAlexandra Park vari paAvondale. Vari kuteera vari pano apa vanonzi amai Ruwende. Baba Ruwende vachapinda manje manje vari kubasa asi vari munzira kuuya. Baba namai Ruwende tinonamata tese paAvondale vanogara kuRuwa. Thank you so much. Baba namai vari kuteera ava ndebaba namai Milanzi. Baba namai Milanzi tinonamata tese paAvondale vanogara apo padhuze nepaAirport panonzi paArlington. Wevhai maoko baba namai Milanzi garai pasi. Avo vari apavo ndibaba namai Muzvare. Baba namai Muzvare tinonamata tese paAvondale asi vanobva ndataura here baba? Aya zvichatora kunetsa. Ava ndibaba namai Muzvare vanogara muno muWaterfalls. Pamwe chete nababa Mundondo. Baba Mundondo tinonamata tese zvekare kuAvondale vanopinda cell group yedu yemuno muWaterfalls. Ndoda kuti kutendei sori kuwasha tine cell group mumusha menyu batisati zvara pane pamukati kuti saka vandika ndibatsire kufarira hama dzinofamba nemi. Ava vanhu vanda kusimudziraya zvinokosha kuti ndikuzivise kuti vanhu ivava muri kuona vakadaya kwandinoparidza kwese ndinenge ndiinavo. Vanondifamba nemi tatenderera Bhuruwayo, Mutare, imwe nguva takamboenda kumasvingo kuRiverton uko tafamba tichingoshumira. Saizvozvo zvamuri kuona vakaita izvi mwoyo wangu unonzwa kutenda Mwari nokuda kwenyu. Mwari ngakuropafadzei. Ndinoti gamuchira ndenjiitira ndigochema nenguva kuti wadikadai nguva dziripo ndandichada kuzotaura. Ndokumbira kereke yaMwari tisimuke. Mai Milanzi mune bhuku renyu here muye pano tiverenge shoko raMwari. To God be the glory. Hallelujah. How many of you promise to preach with me tonight? We want to enjoy the Lord together. Hallelujah. Tell your neighbor, don't disturb me tonight. Tell your neighbor, excuse me, I want to preach with the preacher. Notaura uko uchicheuka chiso chemunhu wacho kuti chiri kupupurira here kuti chichaparidza. Zvakanaka vadikani manheru ano ndoda kuti tiverenge shoko raMwari kubva kuna maPesarema. Proverbs 18. Proverbs. Ndipewo Proverbs 18 pavesi ya 10. Zvirevo chapter 18 pavesi ya 10. Zvirevo chapter 18 pavesi ya 10.
tozoverenga kuna Judges chapter 9 verse 51 to verse number 53. Zvirevo chapter 18 verse 10. Zita raJehovha inhare yakasimba, wakarurama unovangiramo ndokuchengetwa. Zita raJehovha inhare yakasimba, wakarurama unomhanyiramo akachengetedzwa. Tiverenge kuna Judges, Vatongi chapter 9 verse 51 to verse number 53. Asi mukati meguta makanga muno rusvingo rwakanga rwakasimba, varume navakadzi vose vakatiziramo, vose vakanga vari muguta vakazvipfigiramo, vakakwira kudenga rorusvingo. Vakakwira kudenga, daidzira umboti vakakwira kudenga. Aha, dzokererai papa. Asi mukati meguta makanga muno rusvingo rwakanga rwakasimba, varume navakadzi vose vakatiziramo, vose vakanga vari muguta vakazvipfigiramo, vakakwira kudenga rorusvingo. Abhimereki akasvika parusvingo, akarwa narwo, akaswedera pedyo nomukova worusvingo kuti arupise nomoto. Ipapo mumwe mukadzi akakanda guyo pamusoro waAbhimereki, akaputsa dehenya rake. Simudza ruoko rwako. In fact, before we do that, why don't we put our hands together to appreciate our mind? Mai milanzi vatuverekera izwi raMwari. Ndinotenda Mwari, ndokumbira kuti usimudze ruoko rwerudyi. Baba vangu naMwari wangu, ndidzo hama dzangu dzamati nditaure kwatsiri nhasi. Ndonyengetera Mwari Mweya Mutsvene, mude kuzodza kwamunopa kune vanomira paaltar. Nokuda kwavanhu venyu ava Mwari, burutsai unyasha dzenyu dzokushumira shoko. Ndinonyengetera nezita raJesu kuti mweya yose inoda kukanganisa kunzwikwa kwezwi raMwari ngaibatwe manheru ano, ishayiswe simba nezita raJesu Kristu weNazareta. Mwari vedu vakudzwe mukati mechivakwa chino, Mwari vedu vanamatwe mukati mechivakwa chino. Let every demon be bound and arrested in this meeting in the name of Jesus Christ. I speak the authority of God upon your people, my Father. Heal the sick, set free those that are bound, and let your will and your will alone be done. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Tinotenda Mwari wamasimba, titore nzvimbo dzedu tigare pasi. Manheru ano nyaya yandoda kusiyira kwamuri mumaminitsi mashomanana atinawo. Ndine musoro wenyaya unoti zita raJehovha inhare. Zita raJehovha inhare. Ndiri kumirira kuti ndiwane vauya kuchechi vachidaira amen. Ndati zita raJehovha inhare. Muupenyu huno hwatinorarama mune mazita akasiyana siyana. Mazita ane zvakawanda zvaanoreva kune vanotumbidzwa mazita. Ndakaona vamwe vachipiwa mazita ana nhamo izita iri. Takaona vamwe vachipiwa mazita vanasekai izita iri. Iwo mazita anoshandirwa panyika pano patiri. Pana vamwe vane mazita ane mukurumbira, pane vamwe vane mukurumbira wezvakanaka, koita vamwe vane mukurumbira wezvakaipa. Asi vese vane mazita. Vakararama munyika munomu, ndotenda kuti kuma90s pakabuda mazita ana Chitumo naana Masendeke vaivepo panguva iyoyo. Hauri kukanganwe zita iri, rine zvaraireva, rine zvaraitevera.
Ndakumbira wamena kanaka. Ukaenda kumaruzeva unowana ruzeva rwega mune mazita arimo maringe nezvinoitwa nomuridzi wezita. Ndakazowana mumwe muvhangeri wandaiziva pabasa pake ainzi Mudharatsuro nekungwara mazita. Ndipe wameni yakanaka. Mazita anowanika mupolitics, mazita anowanika muchechi, mazita anowanika mumarketplace. Mazita une zita raunoti ukasvika naro kune vanhu ukati ndatumwa navaningi, vanhu vaunotaura navo vanotanga kumhanya iye asipo nokuda kwezita. Ndaiseka kuna verudzi rwangu ndikati zita rekuti Makarichi muAFM rakaintroducwa nini. Kune vakanditangira kunamata kurudzi, asi kuti kuzikanwe kuti kune vanonzi vana Makarichi muAFM inoi rakainzwa nini. Iwe une rako zita paugere ipapa, handiziva kuti unozikanwa nei, handiziva mukurumbira wauinawo, asi une rako zita raunozikanwa naro. Taverenga shoko raMwari kuna zvirevo. Bhaibheri ndobva rati zita raJehovha inhare. Pane mazita anozikanwa eumbavha, pane mazita anozikanwa enzenza. Iri bhuku rangu rati zita raJehovha inhare kune vakarurama vachamhanyiramo vakachengetedza. Manheru ano ndauya pano kuti nditi vana baba nana mai tiri munyika iri kurema, tiri munyika iri kurwadza, tiri munyika iri kuchemedza. Ichichemedza kudaro mai vanonamata Mwari ngavazvizive kuti zita raJehovha inhare kune vakatendeka vakarurama, wakarurama achamhanyiramo. Nyika yatiri vazhinji vari kumhanyira kumaprofita, nyika ino yatiri vazhinji vari kumhanyira kuna ana papa. Ndauya nenyaya manheru ano, kana nhamo yakurowa, kana jambwa rakurowa, kana zviwanda zvakurowa, kana usharashara hwakurowa, rega kumhanya kune vanhu. Zita raJehovha inhare kune vakarurama. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Nguva tirino vana baba nana mai, mari haisi kubatsika zvekumhanya. Nguva ino yatiri vana baba nana mai, zvinhu zviri kuoma. Unoenda kuchipatara wodaidzirwa mari yaunotadza kuwana. Rega ndikuvimbise, mari yechipatara ungashaya, asi kune zita raJehovha inhare. Somebody shout glory. Zita raJehovha inhare, asi inhare kune vakarurama. Mwaka uno watiri ungashaye mari but iva wakarurama. Mwaka uno watiri ungashaye motoka iva wakarurama. Kana wakarurama nhamo ikauya, mhanyira kunhare zita raJehovha. Somebody shout to glory. Somebody shout to glory. Somebody shout to glory. Somebody shout to glory. Yandauya nayo manheru ano nekuti vana mai nana baba, mwaka uno watiri une zvakawanda zviri kurwadza. Mwaka uno watiri une zvakawanda zvachipedza simba. Vamwe hatina kwekutarisa, hama dzakatisiya, shamwari dzakatisiya, varume vakatisiya. Izvozvo zvaitika ungasiyiwe nemurume, asi Mwari waunonamata hakusiye uri wega. Zita raJehovha inhare. Hallelujah. Ungauye pachechi vekuyudha havakuzive, madzimai edu wadzana havakuzive, barerana baba harikuzive, pasta havakuzive, asi rega ndikuvimbise, vanhu vangatadze kukuziva. Zita raJehovha inhare kune vakarurama. Tafariya panoti vakarurama vachamhanyiramo. Ndauya dzoudza vana mai nana baba,
nyika chimanyira kunezo nyika ngatimanyirei kuzita raJehovha. Somebody shout glory. Somebody shout glory. Vanhu vachimanyira kune zvenyika ino hatimanyirei kuna Jehovha. Vanhu vachimanyira kune zvinobatika ngatimanyirei kuna Jehovha. Zita raJehovha inhare kune vakarurama. Hallelujah. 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 Chinonzi tawa chi pachirungu vanoti a bulwark, vanoti a fortress, vanoti a stronghold, a place of refuge. I feel like preaching in this place. It is your last refuge. Kana uri patawa, kana ari matawa aizikanwa munguva yeBhaibheri paivakwa mabuilding akasiyana siyana, but kana riri tawa raipiwa raita the tallest building in the area kuti vanenge varipo pamusoro petawa inharirire dzinotarisa zviri kuitika munyika yavanogara. Ndomanzi neshoko raMwari, zita raJehovha inhare kune vakarurama. Vanoitawo niwo mafsa vasingamhanyiri zvenyika ino vachimhanyira kuna Jehovha. Regai ndiudze vana baba nana mai, tine vana vari muzvikoro vane machallenji avanosangana nawo, tine varume vari mumabasa vane machallenji avanosangana nawo, tine mabhizinesi atinorana ane machallenji anosangana nawo. Rega kumhanya kuvano. Don't turn to your left or to your right. Manyira kuna Jehovha. Ndiyo nhare yakarurama. Vakarurama vanomhanyiramo. Hallelujah. Bhaibheri rangu rabva randiti kuna Judges hanzi kwaive nemurume ainzi Abhimeleki. Rukafaro kune vanotenda. Rufaro kune vanotenda. Murume ainzi Abhimeleki wanga ari mwana wa Gideon. Gideon wamubhuku ravatongi aberekwa Abhimeleki. Zvinonzi Gideon aive nevamwe vana aidaidzwa nezita rokunzi Jerubhaari. Aive nevamwe vana 70 vanga akabereka. Ndine mere pachechi chaJesu. Vana 70 pakati pavo paive naAbhimeleki. Abhimeleki aona kuti nyaya yeumambo yasvika. Bhuku yangu inonditi anoenda kwakaberekwa mai vake ndokunoona vana sekuru vake hanzvadzi amai. Akati naimi munotongwa muri munyika ino yaIsraeri, mungade here kutongwa nevana vaGidheoni neuwandu hwavo vari 70? Madii matsvaka uwandu hwamunoteera. Ndinavo here vari kunamata manheru ana? Madzsekuru akati wauya nenyaya yakanaka, vakabva vati takuteera iwewe Abhimeleki, ndiwe utitonge. Bhaibheri rangu rinonditi vakamugadza kuve mambo. Agadzwa kuve mambo. Zvinonzi kune munin'ina wake 1 akadzwa kuve mambo. Madzsekuru ake vanojoinana naye vakati kuti ugone kutonga zvakanaka handei tinouraya vana vababa vako. Ndine cheche here pana? Ndobva vanopinda mukurusedi yekuuraya vana vaGidheoni. Ndobva vavauraya vari 70 ndobva vapera. But vakapera vana 70 vakapera, pakasara 1 ainzi Jotamu. Jotamu anzwa kuti Abhimeleki agadzwa kuve mambo. Jotamu ndobva anodaidzira akati naimi varume masarudza here kuti uya akutongei. Bhaibheri rangu rinoti vakatanga kutongwa naAbhimeleki. Pane vauya kuchechere manheru ano vatanga kutongwa naAbhimeleki. Bhaibheri rangu rinonditi ivo varume madzekuru vakachovha vainai shamwari ndinzwi. Rega kutemba vanhu, rega kutemba shamwari yako, rega kutemba vaunogara navo. Munhu anoshanduka, munhu anochinja, munhu arambi akadaro asingashanduki ndiJesu weNazareta. He is the same yesterday, today and forever. Vanhu vanoshanduka. Murume wako anoshanduka, mudzimai wako anoshanduka. Kuna Mwari ari kudenga, ndi Mwari wayesu wahongu na ameni. Kana ati hongu hapana anoti kwete, kana ati kwete hapana anoti hongu. Muri pambere. Bhuku yangu inonditi madzekuru aya ndobva vamushandukira ndokutanga kurwisana naAbhimeleki. Abhimeleki akati makajaira ndimi, makandibvumidza kuve mambo. Ndobva anova rakasha madzekuru ake nevese vaivatevera.
avarakasha kudaro madzisekuru akapera kuurayiwa shamwari dzikapera kuurayiwa vashoma vakazara ndobvaridzaire ndiende kumamanero ano vashoma vakazara ndobva vanoti vari muguta vatiza Abimeleki achivatera vanoti varumezve zvataiziva tatiraya zvataigona taedza ndinavo vari muno vagere vanoti mwari wekudenga zvinokonekone munhu ndaedza zvinokonekone nyama ndatiraya pandasvikapa pakuda mwari wekudenga pandasvikapa pakuda zoshamisa pandasvikapa simukai Jehovha vavengi vedu vapara vanhu vari kudzinganiswa ndine varume navakadzi vamwe vari kudzinganiswa nemadhimoni vamwe vari kudzinganiswa nemweya china usiku wakarara una rugare iwe watiraya zvinogonekwa nevanhu waedza zvepanyika ino asi ndauya manero ano kana zvenyika zvaramba kana zvevanhu zvaramba tine nhare yakasimba vari mwere vari muno vanoti mwari ayayayayay kana zvenyika ino zvaramba wakanga uri employed iwe vakakudzinga vakati basa rapera iye zvino uri kudzungaira mwari ndopei vana ndotyeiko mukati memba yangu ndamira pano semuranda waMwari kana zvevanhu zvaramba kune utiziro kana zvevanhu zvaramba kune nhare yakakwirira vakarurama vanomhanyiramo vakarurama vanomhanyiramo vakarurama vanomhanyiramo mazuva waive nemari kumba kwako kwaita kunge bhazi stopu vanhu kuwanda mazuva akapera mari hakuna achati kokokoi ndati shamwari vanhu kana vakuziya shamwari dzakuziya nekubasa vakuziya ndauya nenhare ndauya nenhare ndauya nenhare zita raJehovha inhare kune vakarurama vanomhanyiramo vakachengetedzwa shakatabaha vakarurama vanomhanyiramo vakachengetedzwa iwo manheru anodimire pano pana ari kuzochengetedzwa iwo manheru anodimire pano pana ari kuzochengetedzwa yandakudaidzira uya timhanyiremo yandakudaidzira on your marks get ready go handei kunhare iwo mwaka wakaoma kudai iwo mwaka unorwadza kudai iwo mwaka unochemedza kudai handei kunhare yakarurama vakarurama vanomhanyiramo vanochengetedzwa ndatichengetwa manheru ano ndatichengetwa manheru ano ndatichengetwa manheru ano shout yeah zita raJehovha inhare my God yakasimba vakarurama vanomhanyiramo zita rashe zita rashe zita rashe zita rashe zita rashe zita raJehovha inhare pano vana baba nana mai varume navakadzi vaimhanyiswa naAbimeleki vatiraya zvenyika ino zvaramba vatiraya minondo nemiseve zvaramba vanoti varume kana zvenyika zvaramba handei kunhare handei kutawa. Can I preach in this place now in the name of Jesus? Shamari watraya zvenyika zvaramba handei kunhare watraya vanhu varamba handei kunhare zita raJehovha inhare kune vakarurama vanomhanyira
the Lord. Glory to the Lord. Shake your neighbor and say, my neighbor, I'm running to the tower. Say, neighbor, I'm running to the tower. Say, neighbor, I'm running to Jesus. Neighbor, I'm running to the Lord. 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 Vanaskana muripwere upenyu waoma nezera rako vachimhanyira kuma boyfriends mhanyira kuna Jehovha. Satana hana chemahara. Satana hapi munhu chemahara. Masilfoni avainawo vachabhadhara. Mhanyira kunare. Mhanyira kunare. Mhanyira kunare. Zita raJehovha inare. Jehovah inare. Hey, bana mai muripo. Makauno watiri kurara. Vanhu vanguta sikopera zviri zvekash. Amai mana ikuna kuramba vakangogara. Munoona zvekuita semukadzi mukuru. Regai ndiudze vana mai veFM. Regerai kumhanya kunoenda shamwari dzenyu. Mune nhare yakapfirira. Shout yeah. Shout yeah. Bukuya minoti. Dobala manya dokunopinda mutawa. Vapinda mutawa. Vapinda munhare yakakwirira. Shamwari nditi. Pane kamwe kamuti kamunotika namutidaidzira. Nomunoti Jesus Christ, the lily of the valley. Somebody shout lily of the valley. Paunoti the lily of the valley. Auskutaura chinhu chekutamba nacho haina. Because vanotaura nhoroondo vanoti kainzi kalili of the valley. Kakari kamuti kaiwanikwa munharaunda dzemapani. But kamuti aka kaizikanwa nemhuka kuti kana wasvika muredhiasi yako kanodzingira mhuka kure. Saka mhuka dzaidyiwa dzadzakuziva secret yekamuti aka. Kuti kana tiri munharaunda yekamuti aka hakuna shumba inouya, hakuna bere inouya, hakuna mbada inouya. Kana kalili of the valley karipo, kane wema unodzinga zvinoda kurwa newe ndotaurere nechechipana. Kauya pano vana baba nana mai. Tinaye the lily of the valley. Kana uri munharaunda yaKristu Jesu ane wema unorwa nehondo dzako, ane wema unodzinga mirenjina. Shout yeah. Nauya naye anoti kana aonekwa nemweya yerudzi inoziva kuti habatwe atange naye. Jesus Christ, the lily of the valley. Saka vanhu vanga varwiswa ndopavanomhanya ndokupinda paTore Tower. PaTore Tower vapinda ndopavavhara to. Shamwari kana wamuna Kristu wakachengeteka. Amai kana mamuna Kristu makachengeteka. Baba makachengeteka. Regai kuchizidzirwa. Pane vanochema misodzi vakanzi neverudzi haurarami kusvika 50 years iwe. Ndamira pano semuranda waMwari ndinotaura 70 years kwauri, ndotaura 80 years. Wakaivakana zita raJehovha inare vakarurama. Rega vasingatende Mwari vafundudzirwe nemweya yerudzi. Rega vasingatende Mwari vafundudzirwe nemashami erudzi. Hauna rusharashara, hauna jambwa iwe rinokutadzisa kurarama zvinodiwa naMwari. Zita raJehovha. Can I preach in this place? Why is it iwe mubusiness mauri kuswera? Mune vanhu vane zvikwambo, mune vamwe vane makona, mune vamwe vane zvakasiyana. Ndamira pano semuranda waMwari. Iwe haunite makona, iwe haunite matombo, iwe zita raJehovha inare, inare, inare. I don't know why, but I'm enjoying my preaching here. I don't know why. I don't know why.
kuna wanazina unotaura naye dzoka kwauri kuenda siyana nezvauri kubata handei kunare handei kunare handei kunare samboshaglowe samboshaglowe murume ari kunetsa mumba hapiwi zvitamakura murume ari kunetsa mumba hapiwi madzinyu handei kunare handei kunare zita raJehovha bhuku yamela nditi vachingopinda mutawa vakavhara dhoo yomanheriwo ano hatisiyi dhoo rakashama kana tapinda munhare tiri kuvhara dhoo tiri kuvhara dhoo tiri kuvhara dhoo tinorivharirei ari kutiteera atwa tinorivharirei mweya yetsvina atwa tinorivharirei mweya yezvivanda kana tatiza tapinda munhare tinovhara dhoo. As I stand here as a servant of God, we are closing a door today. We are closing a door tonight. Vaikuteera atwa vaikuchemedza atwa vaikushungurudza kana wakuvhara dhoo uchivharira vakadaya haikona kurivhara pachigentleman kuita nekuti ratinovhara muvhariro. We bend the door. We bend the door. Are you ready tonight to bend your door? Are you ready tonight to shut your door? Are you ready to shut your door? I shut my door. Matimonia Changa, I shut my door. Matimonia Urombo, I shut. Zitarashe, Zitarashe, Zitarashe. Why do you say with me now? Zitarashe, Jehovah Hinare. Tomorrow, tonight is tonight, tonight is tonight, tonight is tonight, tonight is tonight. Shout yeah! Ndikuona varume navakadzi vaungana vari munhare vakati mai mwana pukunyuka vakati baba mwana tapukunyuka tapinda namo ruchambwa kuchema matsikirira vharato glory. The devil is a liar. Anakuita munhu wake iwewe. The devil is a liar. Anakuita zano ndani iwewe. I'm angry with the devil tonight. Zitarashe inare kunekarura vanomanyiramo vowanadzikinuro yavo. Kuti kana mukazosara zvenyu takumbomhanyira kunhare. Can I preach tonight? Did you know in the days that we are living in, vanhu vari kumhanyira kuvanhu, vanhu vari kumhanyira kumasystem. Rega ndikuudze shamwari, regira masystem akadaro, regira vanhu vakadaro. Isimudza meso ako kumakoma, kubatsirwa kwako kunobvepiko, kunobva kuna Jehovha, musiki wedenga nenyika.
chikonzero vakaziva yenhare havafambise vanhu kunge huku dzakaunduka asina basa una mari muhomwe azvide uri mwana waMwari iwe uri munhare yakazipa sautoro hanzi vapinda imo ndobva vavhara dho vapinda munhare tinovhara dho kana tavhara dho hatichanzwi vakuhwa ari panze vaya vanoti titi vakonobvasiya ndochikwatirovauraya mhuri yese ikapera kana tapinda munhare tinovhara dho hatichada kudzwadzana titi vapedza vanhu toda kudzwadza Jesu wakafa akamuka vaparidza here bana kana tapinda munhare tinovhara dho vari panze kana ipapo isu tiri muno takuita zvemuno zita raJehovha inhare ndotenda kuti vanhu ava pavakabva vachimhanyiswa hakuna aitaura nemunhu kubvunzana kuti wivhi yenyu makaitenga kopi hunge musiri kutandanisa handiri kuona kuti mumba mako nemurume wako munogara makati kwiti kunge musikazivani hamusati mapinda matoo kana mapinda mutoo mukabva baba mwana makadi Mwari wakanaka ndandoparidza ndiende kumbava nerwana ndati zita raJehovha inhare kuna vakarurama on your marks vana baba on your marks vana mai on your marks vasikana on your marks vakomana get ready go ndiri kuona chipindipindi chemakungwa dzvuku kana dhora vhurwa vari kuti pindai haizi nyaya kungobvunzana makuwana ememana rumunzwa zvikuitika pano pacheshe kana dhora vhurwa titaure nemunhu todanga tapinda tovhara dho makadii mutupo chii tiri mukadzi chauraya vanonamata vanotaura nyaya dzokurwa kwavo nemuvengi vari pakati pemuvengi wacho shamwari handei kunhare kana tava kuna Jesu totaura dzemakundiro makapa gonawo sei makapa manyawo sei somebody shout glory somebody shout glory chainzi nhare yange iri tava rakaita ndunga makore kuti vanhu zvairi tawa yakaita ndunga makore mutawa umu waiti ukapinda ukavhara dho wapinda musiti why mukati metawa maive nemakamuri anga arimo aichengeterwa chikafu chokuti vabva vachimhanya havafi nenzara ndosaka uchinzwa Pauro achiti can I preach and go home tonight? Can I talk to somebody before I leave? Ndosaka uchinzwa Pauro achiti you are the Lord who provide for my needs according to your riches in the tower. Kana tamutawa zvekudya zvirimo kana tamutawa tina the Lord my provider kana tamutawa hatifi nenzara I decree tonight haufi nenzara iwe I decree tonight haufi nenzara iwe the devil is a liar avakunyepera avati salari yakadzikiswa uchafa nenhamo avakunyepera avati dhora rapidikuka radzinzirirwa unofa nenzara ndauya kuzoanaudza Mwari asingazive inflation asingazive zimdhola anopareta necurrent inonzi faith. Ndati zita rashe Amen, amen, Checha Jesu. Amen, amen, Checha Jesu. Amen, amen, Checha Jesu.
vapinda varimo manga mine provision ndorangarira murume anonzi Elijah apererwa achazvizokuita. Tina Mwari anotuma makunguo rine chingwa kune chingwa bedzi chakakochwa chakaroswa kwete chingwa chakaroswa chega nenyama yacho. Ndobazaire tine nhare zvekutemba nevanhu zvokusikura kuteerera vanhu aketawe ndinongedzerei kunhare. Kutaura kwavanhu hakudzinge mashave ako, hakutanganise ngozi kumusha kwako. Vakapedza kutaura vanotokusiyira udzawo ngozi ipapo. Taurai neni pandinonyengetera iri kuimbira chimbo chivana baba nana mai. Ndaneta kutwa vanhu venyama ino. Taurai neni pandinonyengetera Jesu. Taurai neni pandinonyengetera Jesu. I feel an anointing in this house. When you shall pray, anokuntwa pauchanyengetera anenzere isina kuremerwa pauchanyengetera anenzere isina mafunzo pauchanyengetera anotaura newe iwo manerwano wakarara kuhope ngataure newe mangwana wamuka ngataure newe. Shakaba Kibaba Rikata Baba Moshanda Yekete Moshataba Badimode Negatela Badimode Negatela Jaso Badimode Badimode kuna anonzwa kana wapinda mtawa wakuna mata kuna mari anoti handisi mari here kana vana baba venyu vepanduka vachiti mukakumbira vanokupai ko ini mari wekudenga zvakadini ni mari wekudenga pandinonyengetera nditei pandinonyengetera handitei ndati pandinonyengetera nditei. Wapinda mtawa mune provision imo. Kana wapinda mtawa hauchabatwi nevari kunze. Kana wapinda mtawa ngati mhepo dzerudzi tavharato. Kana wapinda mtawa mashavi erudzi tavharato. Shala baba bokote bota kenda baba hakuna chakaibata mupenyu asizitara Jehova inare kunena karurama vanomanyiramo vakachengetedzwa manerwano chengetedzwa
Shakata. Let me cut my long story. Nobody said Musitana Jehovah, Munemanera Emo, Musitana Jehovah, Munelata Remo, Kanawa Maniramo, Ushakwila Priyanabne. I decree your next level. Wakala Pauli Sakwana. I decree your next level. Can I preach it, God? The devil is a liar. You have been in the same place for too long. There is a ladder. Rakoni pana Jacob. Akarara. Agatamina dobo. Alotina kauna. Batumala impira. Bachitinka. Nigore Katanyasha. Nigore Katanyasha. Nigore Katanyasha. Your next level. Your next level. Your next level. You've been in the same place for too long. Your marriage has been in the same place for too long. I decree your next level. We are going up. Dirimom Tower. Wakai Pagaso Nyara. Atimagawa Sikasi. Magapi Panani. Vanwacha Quipanis Wakobe. Dauyanelata. Dauyanelata. Dirimom Tower. Iwamanerwana. Panewandatuna. Utibatanga Kukira. Are you ready tonight? You are making your way up. You are going higher. You are going higher to your next level. To your next level. To your next level. To your next level. Shakamaha. Yebebebebebebosa. Rakata Baba Yandoka. Shamela Rekete Bota. Makata Baba Baba Ya. Holy Ghost. Rikamaya Kota Bota. Wanabananamai. Natina Mchana Mary. Pandamira Ipopabo. Kunenasha Tareketwa. Kunenasha Tareketwa. Kunenasha Tareketwa. The Lord is a strong tower. That is Itarashe. Shalababos. Why don't you lift up your hands and begin to pray now? Rekatabashima. Rededede. Ridadadadadadadadaboshakata. I find a man. Banotimani murinare. Banamata manuano. I find a baba. Banotimurinare. Banamata manuano. Tauranaye. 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 Taurana Mariwako, Taurana Mariwako, Taurana Mariwako, Zintarashe, Inare, Zintarashe, Inare, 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 Inare. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Lift up your voice and pray. Lift up your voice and pray. Shande babos. Hiya la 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 sata. Hiya la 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 sakata. Hiya la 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 la. Hiya la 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 sata tapa. Hiya katata. Hiya katata bobo bobo. Tauranaye. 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 Zitarashe. Inare. Zitarashe. Inare. Zitarashe, Inare, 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 Tauranaye, Tauranaye, Tauranaye Manerwan, Tauranaye Manerwan. Lift up your voice and cry out to the Lord. Lift up your voice and cry out to the Lord. Taurana Mari, Taurana Babalako, Zitarake, Inare. Inare, Inare, Yakata, Yababababo,
sota yakata yakata iyo mama yebebebe Jesu mambo Jesu yatata rebebebe meyawashe zitara Jehova inare danakwari regeteremea wako danakwari aripano Jesu riba baba riba tata bayana kota fambai baba wanunderenywa fambai baba wabatei watizira kunare zitarashe inare Yes Lord riba baba